Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Kuti tenzi anoriza turi ekugumayo abonguwa yepasi yaperaho kuti vakana kavese vanounganizwapo mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa kudenga ndiripo hamusiwo vanomuka vakafa kuna Kristu vanoona miri huru yakewo apo vasarudzi vanosangana kumushapo mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa kudenga ndiripo ngatibate basa rake kuti rinozopera ngatishumaire rudo rwa Mwari Jesu Jesu anouya kutora vanhu vake mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa kudenga ndiripo mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa kudenga ndiripo. Kwazwai sangano ramwari tinoda kutenda Mwari nekusanganiswa munguva yekuverengwa kweshoko raMwari.
Mufaro wangu kutaura nemi kumativi mana enyika. Tine shoko roprofita rakasimba kwazvo, ramunoita zvakanaka kana muchiriteerera. Rakaita somwenje mufunge rinovhenekera mune rima, kusvika utonga uchitsuka nenyama sase ichibudira mwoyo yenyu. Muchiziva imi pakutanga kuti hakuna uprofita hworugwaro unongodudzirwa nemunhu, asi vanhu vaMwari vekare vakataura vachimutswa nemweya waMwari. Iwe Timoti unozviziva kuti kubva paucheche hwako wakaziva manyoro matsvene anogona kukubatsira pakudzidzisa nekuranga nekurayira kuri mukururama, kuti munhu waMwari akwane agadzirwe kwazvo mabasa ose akanaka. Saka tsvagai pabhuku yaJehovha hama. Hapana chimwe chezvinhu izvi chichashayiwa shamwari yacho. Ngatinamate. Baba vedu vari kudenga, takuverenga shoko renyu. Fambai nesu muizwi renyu mutiropafadze muzita raJesu. Amen. Mukati mezuva ranhasi ndine matext maviri anoda kutarisa kubva mukati meBhaibheri. Tsamba yekutanga inobva kubhuku raLuke chapter 17. Tsamba yechipiri inobva kuna 2 Peter chapter 2. Ndo matsamba maviri atichashandisa. Tiri kutarisana nenguva dzakaipa. Munowirirana nene kuti we have gone through hard times. Kwakarwariwa, kwakafiwa, kwakatambudzikwa. Izvi zvose kune vaverengi veBhaibheri munowirirana neni kuti zviratidzo zvekuguma kwenguva. Hatisi kuzoramba tiri pano nokusingaperi, hama neshamwari. Nguva iri kupfuura, mazuva ari kupindana. Jesu anouya. Saka ndauya kuzokuyeuchidzai musoro wenyaya uchiti the kind of life that will meet Jesus Christ. Kuti Jesu paachauya, chimiroi chinenge chirimo mukati menyika. Chimiroi chinenge chiri mukati memusha wenyu. Chimiroi chinenge chiri mumichato yenyu. Chimiroi chinenge chine vana. Chimiroi chinenge chine vanhukadzi vemazuva ekupedzisira. Chimiroi chinenge chine vanhurume vemazuva ekupedzisira. Ndafara netsamba randasarudza pano. Ndiri kutarisana naDr. Luke. PamaSynoptics SR4, Dr. Luke ndo vanogona kundibatanidzira two worlds vachidzisa pachapter imwe chete vachitsanangura pfungwa inoratidza zviro zvichava Jesu vasati vauya. Luke chapter 17 kubva paverse 26 tinoverenga panapa Luke achinyora anoti sezvo zvava zvakaita mumazuva aNoa. Very interesting. Ndo zvazvichaitawo mumazuva emwanakomana wemunhu. Nekuti mazuva iwayo vaidya, vaimwa, vaiwaniswa nekuwanisana kusvika zuva iro Noa rakapinda naro muareka, vakaparadzwa vose nemurove. Anipedza kudaro anoti ndo zvazvichaitawo kumazuva ekuuya kwomwanakomana womunhu. Obva adzokorora kupfungwa yekuti sezvo zvava zvakaita mumazuva aLoti, vanhu vaidya futi, vachimwa, vachitenga nokutengesa, vachivaka nekusima minda, kusvika zuva Loti raakabuda naro muSodhomu, moto ukanaya. Wonderful. Svika ndo zvazvichaitawo pamazuva emwanakomana wemunhu. Tabatanidzirwa two worlds panapa, hama neshamwari. Nguva yaNoa nenguva yaLoti. Varume ava kana ndichitarisa nhoroondo havazivani, havana kumboonana. Asi zvakawira nyika dzavo chidzidzo kune vachagumirwa nenyika mumazuva ekupedzisira. Dr. Luke vachinyora panapa vanoti izvo mumazuva aNoa kwaidyiwa, kwaimwiwa. Mukatarisa list rezvinhu zvinotaurwa naNoa panapa, zvinhu zviri normal. Life will be normal. Vanhu vachiita madaily chores avo sezvazvaingove. Handi kunodyiwa mazuva ese, kunomwiwa mazuva ese. Vanhu vanoroorwa mazuva ese. Vanhu vanowanikwa mazuva ese. Vanhu vanotenga dzimba, vanhu vanosima minda, vanhu vanovaka dzimba, mazuva ese zvinhu zviri kuitika. Zvichiri kuti Jesu ari kutiudza panapa kuti pandichadzoka kechipiri, upenyu hunenge huchitoendeka sekunge zvinhu zvose zviri normal. Asi mukazvitarisa, vanhu venguva yaNoa vakagumirwa nenyika yavo when they were not prepared, vasingazvitarisiri. Tarisai vanhu venguva yaLoti, vakagumirwa nenyika yavo vasina kuzvitarisira, kuguma kukasvika. Nditenderei hama neshamwari ndikuratidzei
zvimiro zvine varume ava. Ndisati ndabata vanhu vakatenderedza, regai ndibate mazita abudiswa pavhesi. Ndiri kutaura pamusoro paMr. Noah naMr. Lot. Iwe wakamira ipapo, wakagara ipapo, wakarara ipapo, wakafara ipapo, ndiwe Noah wanhasi, ndiwe Lot wanhasi. But ndine mubvunzo, who are you in the last days? Tikatarisa panapa pabhuku raPeter, 2 Peter chapter 2. Ndiri kusangana neBhaibheri chindiudza pamusoro pevarume ava. Mukaverenga verse 5, inotizvo Mwari akaponesa Noah, muparidzi wekururama. Zvichoti if you were asked to describe Noah, unogona kungotsanangura nepapfupi kuti he was a preacher of righteousness. Asi mukaenda paverse 7, inotizvo akaponesawo naLoti akanga akarurama. Saka kana ndanzi ndidescribe futi Loti, ndinogona kuti chii? A righteous man. Saka tine varume vaviri, a preacher of righteousness and a righteous man. Varume vakagumirwa nenyika yavo mumazuva ekufara kwavo, mumazuva ekugarika kwavo, mumazuva ekutenga nekutengesa. Tiri kurarama mumazuva akadaro, hama dzangu, kuri kutengeswa, kuri kutengwa zvinhu. Vanhu vari kumhanya, trade haimiri masikati neusiku. People are buying and selling. Hakuna munhu akagara pasi. Ukaenda mumarokisheni ari kuvakwa, dzimba dzinoyera dziri kuvakwa, midhuri inotyisa iri kuvakwa. Ndo mazuva atiri. Michato weekend yega yega kune michato, vanhu vari kuchata. Ndo zvazvichaita nekuti ndo zvazvakanga zviri. Saka vanhu venguva yaNoah vakanga vachitochata umufunge. Saka zviri normal kuchata. Asi Jesu anouya. Vanhu venguva yaLoti vakanga vachitotenga nekutengesa, vachitosima minda. Production iri normal sezvazvaiva, but Jesu ari kutiko ndo zvazvichaitawo pamazuva ekudzoka kwake kechipiri. Saka dai hama dzangu, Jesu zvaachauya pasina chinovhundutsa chachinja muchadenga, pasina chinovhundutsa chachinja kumba kwenyu, pasina chinovhundutsa chachinja musociety. Iwe ungazviziva sei kuti Jesu ave kuuya? Regai ndifambe neni nditarise murume uyu ari kunzi neBhaibheri, a preacher of righteousness. Mamuchizviziva here kuti tine vanhu vakarurama vakawanda, but we have few preachers of righteousness. Pane vanhu vakarurama vakawanda vasingadi controversy, vanoda kungoparidza zvinowirirana nevanhu, vasingadi kuudzana chokwadi, vanoda peace nemunhu wese. Iye haana chaanopomerwa, vanhu vanogara navo haana chaanopomerwa, akaona vachiita zvitema zvavo haavatsiuri. Noah was not like that. He was a preacher of righteousness. Zvinorevei kuve a preacher of righteousness? Zvinoreva kuti you preach what you live, you preach what you believe, you behave your sermon. Saka Noah was a preacher of righteousness in his days. Akaparidzira mukadzi wake akatendeuka. Hallelujah. Akaparidzira vanakomana vake vakatendeuka. Kunyangwe nyika yakanga yave corrupt, wicked, zvakanga zvakaita mazuva iwayo sezvazviriwo nhasi. Kune varume vaitya Mwari saNoah, kune vakadzi vaityawo Mwari samai Noah, kune vana vaiteerera vabereki saShemu naHamu naJafeti. Vakagona kuroora mukadzi anotya Mwari kunyangwe nyika yakanga yakaipa. Saka kuipa kwenyika haisi excuse yekukoniwa kuve righteous. So he was a preacher of righteousness. Ndiri kuimagina Pastor Noah vachiparidza, vachiita rukoko, mai vachiuya mberi, vachitenda kuti izwi rataura apa izwi raMwari. Fambai neni muone imwe pfungwa inokosha. Ndikatora Mr. Noah ndikavaisa apa, ndoda kuenda nemi kuSodom ndonokuratidzai Mr. Lot, a righteous man. Bhaibheri riri kutiko airwadzwa nekuipa kwakanga kwakaita muSodom, but paakarwadzwa nako akaitei? Haana chaakaita, akaramba akanyarara. He was a righteous man. But mamuchizviziva here kuti murume uyu anonzi Loti ndiye wokuparadzana neshamwari yaMwari achida mapani eSodom neGomora. Vanonyora nekutaura nechirungu vanoti he pitched his tent towards Sodom. Akafuratira tende raAbrahama shamwari yaMwari, akaparadzana neshamwari yaMwari kuti atarise Sodom. So kana chirungu chiti you pitched your tent toward, it means musuwo wetende raLoti wakanga wakatarisa kuSodom. Mangwanani ega ega paanomuka, first image yaanoona, first picture yaanoona,
first geography yaanoona, first imagination yaanoona, it was Sodom. So by beholding Sodom, he became changed. Akaswedera Sodom kusvikira ave nestand muSodom. Regai kuyeuchidze zvekare chii chakaita kuti Loti abve kushamwari yaMwari. Rangarira bhuku rinokudza zvakanaka chapter 17 yaGenesis inokudza kutiko Loti naAbrahama vaine nepfuma yakawanda. Saka nekuda kwemafuro vakatanga kurwisana vashandi kusvika vaparadzana nemafuro. Saka a righteous man anogomera nekurwadzwa kwechitema chekamutenderedza asi agone kuchitaura kana kuchidziura, because he was conformed to the world's standards and pitched his tent towards Sodom. Handizii mukristu, ndiwe Loti wanasi. Where is your tent? Where is your tent gate? Is it not towards Sodom? It seems you are sinking deep in sin and sinking to rise no more. By beholding sin, my brother, my sister, you become changed into the likeness of sin. Ndo zvazvanhu zvakaita mumazuva aLoti. Ndokumbira kudzoka nemi mumazuva aNoa. Hatidzokei kwatapa. Ndiri kusangana naNoa. Akanga aine vision about the end of the world. Ndinzwe futi. Akanga aine vision about the end of the world. Akazviziva rini 120 years before the flood. A preacher of righteousness akanga atozviziva kuti this end will come to an end. The flood is coming. Adzokane nekusodom. Loti akazviziva rini kuti fire and brimstone zvakunaya izvozvi. He was surprised with those visitors. Nyika yake ikaguma asina kuwana mukana wekuiparidzira. Saka maona here musiyano wevarume. Umwe akazviziva 120 years in time, but umwe wacho is less than 120 minutes. Akuzviziva kuti kwatodoka usiku huno nyika iri kutoguma. Hama dzangu, ndo zvazvichaitawo mumazuva ekuuya kwaJesu. Upenyu uchiendeka sekuindika kwauri kuita kumba kwenu. Jesus is coming again. Regai ndikuratidze futi imwe pfungwa inokosha. Mhuri yaNoa, they worked together as a family. Come on. They planned together. They stayed together as a family. Kana vanga vaine business, vakanga vakainvesta pamwe chete semhuri. Ndo zvazvanhu zviri mumba maNoa. Investment yavakaita kwa 120 years yakanga iri building the ark. Hatidzoke kuSodom. Pakasvika vatuma muSodom, Bhaibheri rinotudza kutiko vakasangana naLoti pamusuo weguta. Language here ainzwisisiki mazuva ano, but kana Bhaibheri richiti pamusuo weguta, kare maguta akanga akakomberedzwa akanga ane magedhi, maentrance ekupindisa muguta. Mazuva ano maguta edu isusu asina majuraho, entrance ekupinda muguta ndo parengi. Saka kuti unzwisise zvakanaka, Loti akawanikwa akagara pamusika parengi. Vana vindi vachita noise ndo pakagara Loti. Akaona kuti vakomana vaburuka komba havasiwo muno. Vakomana vadzika havasiwo muno, vangagone kuabuswa. Rega ndivabatsire. But where was his family? Verenga zvakanaka unonzwa chapter 18 yaGenesis ichikudza kuti ngiro dzakatozobvunza kuti nai Mr. Loti unani pana. Tine maKristu vakawanda vanogara vega. Kwete kuti vekugara navo havapo. They are busy elsewhere. They are busy somewhere. Havana nguva yekugara pamwe chete semhuri yekurangana kuenda kudenga. Akatozonoita kumhanya kunotsvaga. Mai Loti vakanga vasimo, vakunda vake vakanga vasimo, nevaizove vakuwasha vake vakanga vasimo, nevakunda vake vaviri vakuru vanga vakatoroorwa muSodom vakanga vasimo, nevarume vake vakanga vasimo. Saka baba vakanga vave lonely. Bhaibheri rinotudza zvekare kuti ngirospa dzakasvika ndiye akadzibikira chingwa. But muchirangarira zvakanaka kuti chaakabvira kuna Abrahama kurwira mafuro, varanda ndo vakarwa. And this time a righteous man is now broke. Haasina kana slave kana one, haasina workmate kana one, haasina kana munhu akugara ega, ndiye akuidzoka kumoto kunobika. Ndo zvazvichaita mumazuva ekuuya kwaJesu. Hatifani. Pane mipfungwa yetinoteverera ndacherechedza panapa. Mhuri yaNoa yakainvesta in God's work.
mhuri yaNoa yakainvesta in God's work, vakapambadza pfuma yavo yose mubasa raMwari. Where are you investing? Ark yakamira, Noa ari kuti izvi ndizvo zvangu zvese. Kana ndine pfuma ndo pandakaisa, kana ndine mari ndo pandakaisa, kana ndine simba ndo pandakarisa. He invested his energy, his wealth and intelligence in God's work. Where was Mr. Lot? Vanonyora nekutaura nechirungu vanoti he was married to the merchandise of Sodom. Mukutenga nokutengesa. Maybe banga topa musika ngatotengesa. Mai vachitengesa nekoko. Family time hapana. They are not working together. They are not planning together. Hapana chavainacho. Mhuri yakanga yakaparara. Ndizvo zvazvichaita pakuuya kumwana womunhu. Mukoma Jesu ari kuuya. Paari kuuya zvakaita mhuri yako izvozvo. Anouya yakadaro kana ukasateerera ukasatsvaga Jesu. Hatifambe. Kana vakanga vakataura pamusoro peinvestment, ndiri kusangana naNoa pana aine ark and nothing else. Hatitezve trade, ndimi munotenga nekutengesa. Vamwe vedu munogara mumaguta makuru kunotengeswa zvinhu. 100 years dzapera, ark iri kuvakwa. Hapana saini yegore mudenga, hapana saini yekuuya kwemvura zhinji. Wozogara pasi kuti no, ndazofunga kutengesa ark. Waitengesa mari. MaKristu vanoziva value yeChristianity vanotanga kuudza kuisa value yakakwirira. But rega ndikuudze, areka yaNoa yakanga isina value. Even at 119 years yakanga isina value. Even zvose zvaitiwa mukadzi apinda, ark yakanga isina value until ngirozi yavhara door. Ndoba yakatanga kuappreciate. But indani nemuSodhomu unoona mashura. Makanga muine mastand emuSodhomu embani and that special foundation. Makanga muine vineyards akaorera. Makanga muine trade inotyisa kuti uafford stand muSodhomu. Waifanga mungu wakatengesa pfuma yako yese kuti uwane stand badzi nepekugara. Which means mastand emuSodhomu akanga ine value. Kana ndataura mastand ane value muZimbabwe, munotaura mastand ekunana Borodero. Ugotaura mheno kumwe kwamunogara kune mastand anotyisa kunyangwe aine value nhasi. But musi wakanaya fire and brimstone, rega ndikutaurire my brother, mastand emuSodhomu akanga asisina value. Ndiri kuti kudii hama dzangu, panouya Jesu zvinhu zvisina value nhasi zvinenge zvakumeka sense. Kugadzirira kuuya kwaJesu hakumeki sense nhasi, hakuna payback nhasi. But mangwana ndo vanhu vanenge vachikudzwa vachitonzwi zvavo, ndo vanhu vanenge vachiyemurika vakagadzirira kuuya kwaJesu. Asi vanhu vese vakaspenda their fortunes in earthly affairs and business, they are going to be disappointed. Ndo zvazvichaita mumazuva ekuuya kwomwanakomana womunhu. Vakanga vachidya nekumwa, vachitenga nekutengesa, life as usual, but kuguma kwenyika dzavo kwakanga kuri kusvika. Ndiri kuimagina munguva yaNoa, ngirozi yaMwari yauya yavhara that door of mercy. Rakambovhurwa, Genesis inotiudza kuti rakavhurwa for 7 days. Kuti kunyange usina kuparticipate mukuivaka, chingopinda. But mukana iwoyo havana kuushandisa kusvika Mwari vavhara. Ndiri kuti kudii hama dzangu, mukana wokuparidzirwa vhangeri nekugamuchira Jesu haurambi uripo nokusingaperi. This door is going to close someday. Ndosaka makanzwa Amos chapter 8 ichitaura kuti izvo mazuva ekupedzisira chatuma nzara panyika, isiri nzara yezvokudya kana zvekumwa, asi nzara yekunzwa shoko raMwari. Vachamhanya mberi neshure kutsvaga asi havangariwani. Nemhaka yei? Nekuti vakarega nguva dzakatarwa dzichipfuura. Handei kuSodhomu. Ndinongotarisa family ishi, the family of a righteous man. Bhaibheri ratiudza kutiko Lot was lingering when angels were encouraging him to get out of the city. But vakaramba vachitenderera kusvika ndiro dzeito kubata maoko, vakakumbirwa, tizai nokuda kwoupenyu hwenyu. Chii chakaitika nemhuri iyi? Bhaibheri rinotiudza kuti izvo anga agona kubuda namai
nevanasikana vaviri, but mai vakaita churu chemunyu munzira. Nemhaka instruction yakanga iri very simple. Pamuri kutiza musacheuka. But Bible rotudza kuti mai Loti vakacheuka kusvikira Jesu vazonyora tsamba rekuti rangarirai mukadzi waLoti. Mai Loti tingavarangarira sei? Spiritual privileges which she enjoyed muupenyu hwake, kuve muroora weshamwari yaMwari. Kuve muroora weshamwari yaMwari. Mangwanani ega ega Abrahamu achibuda panze achidaidza mhuri yake vachiita morning sacrifice, moto uchiburuka kudenga uchipisa chipiriso, iye aripo achizviona, but kunyange akazviona hazvina kushanda kumushandura. Rangarira mukadzi waLoti. How many spiritual privileges that you are enjoying out there? Pa TV uri kuwana zvikomborero, munzira uri kuwana zvikomborero, printed pages are everywhere kuti iwewe ugadzire kusangana naJesu, but it seems you are not aware. Nguva iri kupfuura, mai Loti vakacheuka vakaita churu chemunyu. Allow me to imagine vaicheuka vachitarisei. Chii chavaida kuona? Marime emoto akanga achinzwika munzeve dzavo kuti kune moto uri kuputika sure kwavo, but chii chavaive neshuwa chavaida kuona? Kufunga kwangu, mai ava vakanga vaine mabusiness muSodom, vanga vaine maflea markets, vanga vaine mabhero. Mai ava vanga vaine mashabhini. Sei ndati shabhini? Nekuti tinozonzwa kuti vakunda vavo kunyange dzaiva mhandara vaiziva kubika doro rinodhaka. Zvazviiti here kuti ucheuke? Ndiri kutarisa vana mai Loti vemazuva ekupedzesera vari kuita zvinhu zvakanaka, kuita mari mumazuva ekuguma, nekuti life will be as it is kusvika Jesu achiuya. But are you prepared not to turn back? Are you prepared to let go? Vakomana dzimba dzavakwa dzinotyisa. Unoda here kuti Jesu auye tichiinda kudenga uisiye? Mota dzinotyisa dziri kutengwa dzinofema. Dzimwe dzinotori dzakagadzirwa mwedzi uno dzakatouya kuZimbabwe. Iwo watove nayo. Dzimwe dzacho dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinoyera, dzinotyura muzura dzega unadzo, une zita paraini paunogara. But mubvunzo wandinawo kwauri, are you prepared to let go? Kutosiya so ameno mota mazita nemarudzi adzo wotoipaka woti Jesu chiuyai. It seems you are married to that metal thing. It seems you are married to that building. Zvoti fire and brimstone zvikatanga kudona, uchacheuka iwe. Uchacheuka. And what happened? Loti akazvinzwa kuti sure kwamba kusisina mudzindo. Mai vasara. Mai akusisina. But instruction yati tiza neupenyu. Mai vakaita churu chemunyu. Ndiye Loti akaenda kunogara mugomo, mubako, matuzo ekuparadzana neshamwari yaMwari. Wakanga wafunga kuti wakwirira kubva muimba yaMwari, kubva muchechi, kutiza kunamata, ukafunga kunogara muSodhomu, pakati pembavha dzinotenga nokutengesa, pakati pengochani dzinopisa, ndipo wakasarudza kunogara. Wakagara ipapo. Your next destination mave mubako. Wakarega nguva dzakatarwa dzichipfuura. Wadii wagona kugara pasi nhasi nepfungwa dzako? Wati vakomana sezvazvichaita mumazuva ekuuya kwemwanakomana wemunhu, vanhu vari bhizi kutengesa nekutenga. Ini sarudzo yangu ndoda kutengesa zvinhu zvandiri ready kusiya ndichienda kudenga. Ndichavaka imba yandiri ready kusiya ndichienda kudenga. Ndichagara pandiri ready kusiya ndichienda kudenga. Zvinhu zvandiri kudyara izvi ndiri kuzvidyara, but I'm prepared to go to heaven. Nekuti ndokuuya kuchaita Jesu, upenyu huri zvahuri, vanhu vachimhanya mberi nesure, zivo ichiwanda, kuchenjera kuchikwirira, Jesu vari kuuya. Regai ndikuyeuchidzei hama dzangu. I am standing before you like Noah, like Lot, a preacher of righteousness, because I am also here preaching the impossible. Noah akaparidza munguva yake kuti kuchanaya kusina kumbobvira kwanaya. Meteorological department
rakanga riripo rikaudza kuti hazviitike, nature cannot change, nekuti ndinozodova rinonyuka pasi richidiridza minda. How can you say kuchanaya iko kusina? I am also here standing before you, brothers and sisters, telling you about the coming of Jesus. Hakusati kwamukurukiwa kudenga kuchuiwa, but nekuti wakatipikira zvinhu izvi akatendeka. I am confident he is coming. Mumazuva ako, prepare to meet the Lord. Chii chimwe chandichaita kugadzirira kusangana naJesu paari kuuya. Work as a family, plan as a family, love your family, teach your family to fear the Lord. Dzidzai pamusoro pa-preacher of righteousness, murume anonzi Noah. Akagona kuparidzira vanhu venguva yake nemazuva ake, vakaona, vakanzwa, vakaseka. Do your honest part. Do your honest part. Jesus is coming again. Hatipete pfungwa dzedu dziri panapa munhu washa. Takatarisana nevhesi iri riri kutiko ndizvo zvazvichaitawo mumazuva emwanakomana wemunhu, vanhu vachitenga nekutengesa. Izvi riri kurevei? Riri kureva kuti mukoma, upenyu usafunge kuti kuchazorira banang'ana richapenya richikovhundutsa vanhu. Zizwi rigotaura muchadenga kuti munhu wese kuchechi. No, vhesi riri kutiko upenyu huchange hwakangodai, vachivaka, vachitenga, vachitengesa, vachisima minde, vachiroora, vachirodzwa, vachichata, mufaro uchienda mberi. But mumazuva ari kupindana, zviratidzo zvenguva zvichiitika mumazuva avo, hosha dzisingarapiki dzinouraya vanhu dzichiparidza Jesus is coming again. Nzara, mafloods achiparidza Jesus is coming again. Hondo dzichiparidza Jesus is coming again. Kurwisana, kusawirirana, kupandukirana, kurambana zvichiitika mazuva ose. Zvose izvi ndizvo zviratidzo zvekuti nyika ino ichaguma. Ichaguma. Hairambi iripo. Nyika ino ichaguma. Saka Peter akupita nyaya yake anotiudza pana 2 Peter chapter 3 kuti denga riripo zvino hama nenyika iripo zvino zvakaitwa nemvura neshoko raMwari. Nekuti nyika yakaburitswa mumvura, nazvo nyika yaivapo mazuva aya yakaparadzwawo nemvura. Bhaibheri riri kutiko panapa, nyika payakanziko ngatitei nyika naMwari achisika nyika yake akarayira kuti nyika ngaivapo. Nyika ikabuda mumvura, ikave ivhu rakaoma, ikavapo. Oenda pemberi Peter obva atizvo, saizvozvo nyika iripo zvino nedenga riripo zvino zvakachengeterwa moto wekuparadzwa kwevanhu vasingadi Mwari. Saka ndadzidzei pana Noa naLoti kuti iko zvakawira Noa nezvakawira Loti, ma-preparations of the end of the world. Vakachenjera nevakangwara, vanoona kwazviri kuenda, vanofanirwa kugadzirisa mhuri dzavo. Usafanana nemhuri yaLoti. Vanofanirwa kugadzirisa ukama hwavo. Usafanana namai Loti. Vanofanirwa kugadzirisa mabusiness avo. Don't be married to these investments. Saka tatirudini? Tati do not invest because Jesus is coming. No. Go and invest, but prepare to meet your God. Go and buy, go and sell, but prepare to meet your God. Rimwe ramazuva muchaenda kunotengesa mukasadzoka. Rimwe ramazuva muchaenda kunotenga mukasadzoka. Rimwe ramazuva muchaenda kunoona chivako mukasadzoka. Rimwe ramazuva muchaenda kunorima motadza kudzoka. Nekuti rimwe zuva Jesu achitaura pfungwa iyi anotiko ari kumunda anogona kutadza kudzoka. Nani pamusoro pemba anogona kutadza kupaburuka. Saka nemhaka iyi ndiri kuukokai hama neshamwari muna Kristu. Let us prepare to meet our God. Nekuti Jesu ari kuuya. Zvinhu zvaari kuuya tinofanirwa kunge tiri vanhu vakaita sei? Tenda mazwi echirungu. Plan as if Jesus is coming 20 years to come, but live as if Jesus is coming tomorrow. Ndataura mazwi maviri. Kana ndichiplana upenyu hwangu ndasarirwa ne20 years Jesu anouya. Asi kana ndichirarama Jesu ari kuuya mangwana, I must prepare to meet you. Ndozvo zvangu zvakaita mumazuva aNoa.
Ndozvazva zvakaita mazuva aLoti. Vakanga vachidya nekumwa. Hatitaurei pamusoro pezvekudya. Zvakaipa here kudya? Mhinduro inoti kwete. Asi kadyiro. Zvakaipa here kumwa? Mhinduro inoti kwete. Asi zvinomwiwa zvacho. Zvakaipa here kutenga nekutengesa? Kwete. Asi katengesero. Amos anotaura pachena chapter 5 achitiko vanhu vemakristu vemazuva ekupedzisira vanenge vachidemba vari pamikova yavo kunyange riri sabata vanenge vachizvibvunza sabata richapera riniko tiende kunovhura maturo ezviyo tigokamura efa tigokwirisa shekeri tigotsotsa vanhu pamipimo tigovhara vanhu pamari tigokwidza reti tinodini ndozvakazara mupfungwa dzevanhu. When time is ticking, Jesus is coming again. Rukoko rwandinarwo mukati memangwananano hama neshamwari Jesu paari kuuya. Prepare to meet you. My brother Isaiah akaparidza pamusoro pekuzvarwa kwaJesu. Zvakanga zvamboitika kuti mhandara ichava nemimba. He was also a preacher of impossibles. I'm standing here as another preacher of impossibles, preaching the second coming of Jesus. Jesu anouya haasi kuzoramba akanyarara. Nyika ino ichashanduka rikava dongo navagere vachifa seunyunyu. Zvose zviri kuparidza kudzoka kwake. But Mwari vari kutsvaga vakomana nevasikana vanababa nanamai vanoti ndazvinzwa mhuri yangu. Let us prepare to meet our God. Daidza mhuri yako kwairi, kumisika kwairi. Daidza mai kwavari. Garai pasi semhuri. Plan to meet your God. Work together as a family. Be your brother's keeper. Vamwe vacho hatitomboziva vanogara. Unozva kuti ukapinda mumhuri dzedu dzemazuva ekupedzisira unonzwira baba urombo asara ega pamba nekuda kwekuti basa rake harimutenderi kubva muraini imomo ndio maakasara. Mai vakaenda Dubai kunohodha vanodzoka next month. Vana umwe wacho ari kuhodha matemba kukaribha. Vana umwe wacho akaenda kuSouth Africa kunohodha mabhere. Umwe neumwe ari kuzvinhu zvake hapana nenguva neumwe. Kana vadzoka ikoko tarisa zviri kuitika mumba mako umwe neumwe anenge ari pafoni yake. Hapana nenguva neumwe. No one is encouraging one another to fear God and to prepare for the second coming. Ndozvazvanhu zvakaita muimba yaLoti. But tarisai maminutes akazoziva Mr. Lot kuti nyika yakuguma. Mashoko akataurwa nevakuwasha ndeyekuti mudhara yanenge ari kuita musere. Imi munozikama pamusoro pei? Lot aizikama pamusoro pemajokes. Zvoti paakataura kuti nyika yakuguma, mvura ichapisa munyika ino, vanhu vakafa, hapana akazvitenda, vakati baba vari kuita majokes. Imi munozikama pamusoro pei? Apo Jesu ari kuuya kuzotora vake. Munamato wangu, prepare to meet your God. My brother, my sister, prepare to meet your God. Nekukasira tsuri inorira. Jesu anouya kuzotora vakaita kuda kwavo. Kushuva kwakwe kuti Mwari vakupe simba to help your brothers to prepare for the second coming. Is it your desire, my brother, my sister, to put your house in order while you are waiting for the second coming? Uti Jesu ndibatsirei. It seems I'm already married to the world. Zvidiso zvangu zvazara munyika. Mufaro wangu wakangofanana nori munyika. Ndibatsireiwo Jesu. Ndoda kusangana nemi pamunouya nemakore ekudenga. I want to pray with you. Ngatinamate. Baba vedu vari kudenga muzita raJesu tinokukutendai Mwari nekuti imi Jesu muchauya. Munamato wedu kuti mutigadzirire kusangana nemi. Onai zvakaita muriyo. Onai zvakaita iyo. Pane zvakasunga mukati memwoyo yedu nekuti mataura. Tibatsirei Jesu nekuti muchauya. Zvinhu zviri kuita sezvazviri. Mazuva achipindana sezvaakaita. Imi gadzireiwo mhuri dzedu. Tipewo hana dzinorova. Tigadzirire kuuya kwenyu kunokasira. Munamato wangu zvekare Mwari kuti muropafadze. Umwe neumwe achaisa effort kugadzirira kusangana nemi. Ndio munamato wedu nekuti tinotenda muzita raJesu. Amen. God bless you. Kufungane kunaka kwenyika iyo ndichasvika pawira netsitsi ndichamira
mwana muponesi ndichawa nenyerezi yere ndichawa nenyerezi yere chilemba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone satowe kumusha ndichawa nenyerezi yere musimba natenzi ndoda kuna mata ndiwese muwani weweya nyerezi yakupenya ingawe yangu pamusi unachisa kwacho ndichawa nenyerezi yere chilemba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi yere Jesu no muparokozo narene Shichandi fatamu mushawe ndarama kutindi kawana nyerezi chiremba Nichawa nyerezi yere chiremba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi yere ndichafara kuona usu wa Jesu nomuparokozo narene Shichandi fatamu mushawe ndarama kutindi kawana nyerezi chiremba ndichawa nenyerezi yere chiremba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa